Vuzi jena je muri makaroro wane mpurwa. Chidao. Jena. Iwe unotungamira nusika ziziwo futi. Itai. Eketera wasana. No ndobona ngozvona kuti unenge uri murume wasuri mukadzi. Ayo. Wakashaya miti wanodini? Pedzisai. Kumunu. Wakashaya miti wanodini? Pedzisai. Munu. Wakira munu. Wakashaya kugura mumuti anoita sei? Anoya ugadziri kwenyu. Kuyapa taona 2 bond kwenyu. Kaisa 2 bond kwenyu. Hayo tunaisa. Chinanga nechiona ndakatarisa. Vanopanana Botswana munobvunza rate kunomwe wenyu. Mari zvinonge zvichioneka. Munobvunza rate kunomwe wenyu nekushanda kwayo kushanda sei? Sangana nevamwe. Egaye wamboita. Apa panotoera. Apa panoera. Ava ngari kuna vari kuita zvavo vega. Vari kumba. Famba itione. Ava vanzi vanosangana vachashiyana nevari kumba nekuti vanga vakafuka pamai. Ndizvo zvandiri kuedza kutaurira. aiwa izvo avashiyani hanzi ndezvavo Mumirai nini mumirai zvitwe. Asekuru vatopindura vapedza baba. Ndati zvapera kuti neni mutande ndati zvapera. Batisai mwana uyu. That's the point. Ongora mutsipa. Ndisi kuda vakota mai. Jana. Drive video. Rapa we. Rufamba. Zanongo chita shitama picture. unotoa video toapiga Hii video register kwa varoperera. Shinga murora shinga murora wakoya kwakanya kuzogara pano. Iwe shinga wakoya kwakanya kuzogara pano. Vamukanya kurorwe mwenda asa kuri tete munawo njero zvikaita rimwe gora handikuita murongo. Aiwa
Nazoona zvekwe muri kutsvikira ino murakutsa kuti pamwe unaona mugero sara wangu kuzongogadziridzwa Dzikisai pasi. Mombe dziri padhuze.